2014 chairoja ine mumo ukatapuwa kwekuvaka natezvazvo tapuwa kwekuvaka ndobva tavaka takakanya zvitina tikapisa uvhu nemumo muti vaviri tapisa uvhu up South Africa tapisa uvhu muti vaviri ndiri ndakazovaka imba iyi ndidaikanyadhaka mugodhi uripo ndindakacheresa nemari yangu mbiri ndobva tavaka 1 room 4x4 1 room door ripo ndakatara kukumbira kuna amai panext door tavaka 1 room ndakabva ndazotera muno South Africa ndatera muno South Africa ndinga nane 2 years ndadzoka takazoparadza nemurume asi hana wachokwaraisa kuti achandi nokuti chakada titaparadza nekaani uripe kana dhora ndobva ndikabva iko ndane 2 years ndadzoka vana ndindinavo nemurume wema South Africa kwamai vangu kwamungati ndadaro hapana munhu chadaro ndobva ndazotonzwa nevamwe atezvora vangu vadiki vachiti musha waenda wevana watengeswa ndokuchienda pasabu mushakaza mukurisa waidini vakati zvaitwa nemwana wangu zviri musha wenyu nekuti haatengese musha wevana vana vanozogara kupi ndobva tichienda kwaedmin edmin vakanditi dare ndakavhara mezuru asi zvovaita zvazvitendero chienda pachief ndokuchiuya kuno South Africa akatikundiwa vana vari safe ofishi vana ndikuga navo angodhonga vari nyaya yekuiziva vana vari safe asi ndobva ndazonzwa neshamwari yangu ichiti vakataura vese vakati zvekutengeswa kwesitendi ndandisiri kuziziva asi ndakatya kuti mudzimai wangu anoswasa kuzoti noise kuna baba wangu Augustine tiborizorwa kumaererana nemhosva yekutaura musoro yanyaya yekutaura ndikuizwa ngati masaunezeriye yanoise yakamira yanawirikwirize kuti mazwi anotisiyana nyangachebaba vanopavaita kupisa taukasiyana zavo baba vamutombi saka vamutombi ndovazitaura nemwana wamukomana zvakarano baba pamuda kubvisa mafuranda unosvika kufara unositendi yekusini ndochitengesa sitendi yekusini nekuda kuranda zviro zvakaoita asi kuti sitendi yevana haiko sitendi yevana iripo yaafurani pamwe ndizvo zvawakanzwa iwewe zvapano mweri akanzwa imwe vision yakasiyana yakanzwa namasabu pane nguva iripo ndingabuda mukwedze ndakaita standard business kakasi ndakanzwa ini ndakabvunza mwana kuti ndakufonera nawewe ndakabvunza mwana kuti mwanafambisa sei mwana akanditaura kuti ini mai vangu vanorwara handisi kubasa asi vaida kuburitsa kufrance kufrance kuti vatengese kufrance kunobva tavharira saka ndakakura ekuseri ndovakati kuseri ndokunemba muyadzi yababa mavakachekunemba kune mwana saka ndo yakatengeswa vakatengesa stendi yacho aya kuimba yakatengeswa yakasiya panze no vakangotengesa vakatengesa musha vanotengesa leke vatengesa musha wemari vakatengesa musha ndo vision yakanzwa kuve vechitaura chinhu ndamutsinga sikutaura kuimbira kuti mwana ndiakati ndaida kuisa kwangu mufrance pakuti andobva ndichita kuti tengesa kuselu asi unosiya kufrance saka ndakavakasitaiindira iwo kutaura nativa ndinonga ndakwanisa 6 or 5 months saka ndasvika sono asi munogara kutaura asi niite zvakaenda kuti musaudzomurora wenyu munhu ane vana kana kuti ane mwana imwana wenyu kuti zvatakuita pane musha wamakaita sei wamakawaka murugesa chii chakaita kuti mungoerekana mangotengesa ndakatokuita kune instruction yemuridzi wesiteti ndiani uye mwana wangu
ukapani iye ngomwana angarora vengo gara base lasa sia alright that you right nyaya inoda kuti tinoona nzvimbo yacho madesi tinoona pamwe kuti pane nzvimbo iri kwenda asi tisingakurudzire zvakare kuti baba nyange dambudziko rakawanda sei hatingatingese naro nyange kwakaonedzwa sei the last thing not the last thing the thing that we should not do kutengesa naro especially amakatombononkedzera kuti vana ndopenya iyoyo hazvikufanire kuitengesa anyway ikozvo toda kuti tinzwise nyaya ikaiyo toda kuti tinzwise shure kwekuti tauya kumusha tiratidze iwo tichiratidza mumamara tichiratidza kuti nzvimbo yatakawana ezvirauya iyo ndiyo wangati vati no nzvimbo yaataka kupa iyi yamasarwa nayo iyi takatengesa tauri zvinongwaidare hatiti saka toda kuita rinzvimbo kuituye kumusha iko inosunudza rine iyo manga rinobhadhara $30 iyo manga rinobhadhara $30 imari yembudzi budzi reda rinoita $60 yekusunudza dare asi kana vakutakadza kune mbudzi ne5 cents vanotenga 5 cents kuna nembudzi yekusunda cho yekusunudza dare kuya kwako pakatoshona chozokuzonyarisesana yeshono mowe uriseshono kuzepedza kadaro kaenda kufunga pano takuenda takuta rokurokusunda chii kusundza dare zvakanaka kufamba zvino